Makadi vagari vemuZimbabwe, vana veZimbabwe, tinofara zvikuru. Mundiregerere uye mundigashirewo, nokuti ndafunga kuti ndiuyewo ndiri mushoko raMwari, tichitaura pamusoro pechinhu ichi kuti tingaita sei kuti tive nerugare mukati menyika yedu. Tiri kutadziswa kugara kwakanaka nekuda kwemapoliticians. Saka tiri kuda kuti timbotora kuti mapoliticians ari pabasa, muchiona achiramba ari pabasa, achitinyepera achidini ari pabasa rekuti ndo basa ravo, ndo kunobva chikafu chavo, ndo kunobva raramo yavo. Saka ndiri kuda kuti tizivisane senyika kuti no, ava vanhu vari pabasa. Isusu tisita kushiftiwa mifungiro yedu uye maobligations edu atinofanirwa kuti tiite sevana veZimbabwe, vana venyika, kuti tingaitei kuti nyika yedu iite zvakanaka. Tiri kubviswa mugwara tichiita kuda kwemapoliticians, ende kuda kwavo ivo vagere zvakanaka nevana vavo, vachidya vachiguta, asi isu tiri kushandiswa, tisu tiri kutambura, tisu taakunonga nhoko dzezvironda, tichitambudzwa navo. Kusvika rini tichitambudzwa? Ndo pandiri kuda kuuya napo kuti imimi vana veZimbabwe ngatichisunurayi tichitarisa kuna Mwari. Mwari ndiye mubatsiri. Ndoda kunyanya kuvuya pamusoro pevanhu vemachechi, mabelievers. Ndinonzwa vazhinji vachiti tisaite zvematongerwo enyika, tisataure zvematongerwo enyika, tisadaro. Chokwadi chandingada kutaura nhasi kuti vanhu vese vanzwe, chinhu chinonzi government chakabva muBhaibheri. Government yakabva muBhaibheri. Chero ani president upi neupi achigadzwa anopiwa Bhaibheri, nekuti ndimo mazviri kubva. Setup yese iyoyo zvakabva kuna Jehovha. Asi kana taakutaura kuti ngatisiyane nezvematongerwo enyika, izvo zvakabva kuna Jehovha, zvatakufanirwa kubata ndezvipi? Nekuti governance ndio inoraramisa vanhu, ndio inochengeta vanhu, inopa vanhu kugara zvakanaka. Iwe uchinzi uri mutendi, your primary duty ndeyekumeka sure kuti paugerewe panharaunda yako yawakatenderedza iyoyo, your surroundings, pane runyararo here? Vanhu varipo ngavavimbe newe. Kana vasvika pamatambudziko ngavauye kwauri, ngavauye vakubvunze, vape advice, vanyaradzwe newe. That is the purpose yekuinda kuna Jehovha, nekuti tiri verunyararo. Taneta mukati menyika yedu. Kune vanhu vari kutsakatika, kune vanhu vari kupinda mumajere, kune vanhu vanongosungwa zvisina tsarukano. Shoko raMwari rinoti kudii? Vana Petro vakapinda mumatorongo, vakanga vaine mhosva, vakanga vasina. Vana Pauro vakasungwa, vakapinda mumatorongo. Nanhasi zvakaitika kare ndo zvinongoramba zvichiitika nhasi. Asi vamwe vakazoti vamwe vapinda mumatorongo, vamwe ndokuenda kunonyengetera kuti vari mumatorongo vaburitswe. Pakasungwa Pita, kereke yakanonyengetera kusvika mutumwa uya kuzoburitsa Pita. Saka ndo zvandiri kuda kuedza kuti nditaure, timbonzwa, tigotora gwara iroro kuti tisunungurwe mukati menyika yedu yeZimbabwe, nekuti yapambwa nemapoliticians. Isusu ngatichikumbira kuna Mwari idzoke kuvana veZimbabwe, ibve mumaoko emapoliticians, idzokere kuvana veZimbabwe. Saka kana mandigashira, ndigashirei sevanhu vose vari kuuya nemaaudio avo, avanotaura nekukurudzirana kuti tingaita sei kuti nyika yedu idzokere kuvanhu. Ini ndo zvandiri kuuyawo nazvo, asi ini ndiri kuuya ndiri mushoko raMwari. Avo vanouya vaine uchenjeri hwavo hwenyika neruzivo rwavo hwemabhuku nechinyi nezvese zvavakapiwa, knowledge yavo yavakapiwa naMwari. Asi ini ndiri kuuya neshoko raMwari
ndinokukumbirisai mundigashirevo, munzwisise, tifambe naro tichinzwisisa kuti shoko raMwari rinoti kudii. Tofamba nerunyararo asi tichisvika kuKenani. Saka nyaya chikonzero ndichiti ndoda kupreacha, ndoda kudzidzisa. Vavariro yangu ndeyekuti dai manzwa inzwi, dai manzwa shoko raMwari chaizvo, mukarinzwa mukaritenda, rinokusunungurai. All I need is to proclaim, to make well known by a sermon the word of God. I want to advocate the moral truth of our rights and conducts mukati menyika yedu. We don't want this conduct yekudeura ropa. We don't want this conduct yekutumwa unzi ndiye munorova vanhu muchiinda yokumanikidzwa kuenda kumarare muchinosvika muchinoti pasina nhingi munhu iye akasikwa naMwari. Shuwa woshinga kutaura kuti pasina nhingi, wapedza kuita izvozvo sande woenda kuchechi unonamata Mwari, asi wanga wachiti pasina nhingi. Shoko raMwari richiti hakuna munhu ane mvumo yokuuraya munhu. Saka ndiri kuda kudzosera, ndauya kuti ndidzosere vanhu kuna Mwari. Muchemere chamunoda Mwari vakuitire. VaIsraeri vakachema kwenguva refu. Vainochema kuna Farao, watirwadzisa, tarwadziwa kukanya zvitinha nemate, tarwadziwa kupisa zvitinha neuswa, vachichema kuna Farao. Farao achinzwa zvinhu izvi ainowedzera times 2. Asi pavakazotanga kuchema kuna Mwari, Mwari akanzwa. Mwari akapindura akati, zvino ndanzwa kuchema kwevanhu vangu, ndichadzika ndomene kuzovabatsira. Chokwadi tinoona Mwari vachidzika kuzobatsira vaIsraeri usiku nemasikati vachifamba naMwari. Saka the same thing ichochi ndo chandava kuda kuti tichidzokera ikoko Mwari vachiuya. Nekuti taneta kufamba nevava vanhu vanoti takarwa hondo. Nguva ino haisisiri yehondo. Vakarwa hondo vese ngavaende kuhondo kwavo, nekuti hondo yakazopera kare. Taakuda peace, taakuda development, taakuda unity. Ndozvatare. Ivo vachiri kutaura zvehondo, isi tiri kutaura something zviri different. Vana vedu vakadzidza kuchikoro, vakadzidziswa maskills ekuti vanobata nyika iendere mberi. Asi semo vana ivava ndovanomanikidza ende kumusangano, vonosvika vonoti pasina nhingi, votumwa idzi shamu idzi, ndiye munorova, ndiye munorutswanya, vanhu vachitsakatika. Vanhu vaMwari varimo munyika. Nyika has been taken over by Satanism. Nokuti haiunzi runyararo, ndiye kudeura ropa. Kubva Zimbabwe chinzi yasununguka, ropa harina kumira kudeurwa. Kusvika rini vatendi, kunyanya ndakanyanya kunangana nemabelievers, kusvika rini ropa richingodeurwa revana vasina mhosva? So this is the reason why I'm coming to you, to give an earnest advice as a religious person, kuti vanhu tichitarisa, tichifokasa kuna Mwari, tichirega kuzwero fokasa tichitevera mapoliticians nekuti ishamwari dzeropa. I'm trying all by my all efforts kuti ndipersuade my nation, in particularly the believers, to seek godly rules in dealing with the current predicament of our nation. Hatisisiri pakanaka. Saka ndiri kukumbirai kuti apa ndangouya ndichikuzivisai kuti ndakuda kuzouya nemharidzo yekuti tingaitei kuti
tigone kuwana runyararo mukati menyika yedu, tigone kuwana development mukati menyika yedu, tigone kuwana unity mukati menyika yedu, tigone kuwana umwe chete mukati menyika yedu. Saka ndinokukumbirisai mundigashire. Ndisati ndanyanya kuenda mberi, zita rangu ndinonzi Mufundisi P. Moyo, ndo zita rangu. Chokutangisisa chandinoda kuti munzwisise sevana vaMwari, kubva pakafumiwa opposition inonzi opposition iri kunyatsa kufamba zvakanaka, iri kuoperate, maelections haanambobuda zvakanaka, haanambobuda zvakanaka, haana. Ichi ndo chokwadi chiri chamunoziva nemi, kana ivo vari kutonga kuti mapoliticians vanotozviziva kuti ichokwadi chekuti maelections haasi kufamba zvakanaka, vanozviziva. Saka shoko raMwari rinomboti kudii pamusoro pekuba, kuba, mbavha, gororo. Ndo zvatiri kuda kumbotanga tatangisisa, nokuti mukati menyika mapoliticians ari kumira achiita zvinhu zvese izvozvo imbavha dziri kuba. Mushoko raMwari kuna Mateo 7 verse 1 zvichienda mberi, kana muverenga, ask you will receive, ask you will receive. Zvino vanouya kwatiri vachikumbira mavhotsi edu, vanokumbira mavhotsi edu voba, instead yekuti vamirire tivape, voba. Vanobira vatapa, kune vatinenge tapa mavhotsi edu, ivo voba. Then kana vaba, unoenda kupi nechekuba? Ndinoda kuti vatendi munzwisise panyaya iyi. Mapoliticians abvisa chimiro cheuChristianity mukati menyika yaida Mwari yainzi Zimbabwe. Saka nhasi uno ndinoda kuuya kwamuri ndichiti please, let's all say stop it, zvakwana. Kuma politicians ari kutibira, zvakwana. Vari kuba mavhotsi, vari kuba hupfumi hwenyika. Hupfumi takahupiwa tese naMwari. Kana pacherwa goridhe rikabuda apa rikamira apa, harizi remupolitician gold iroro, ndere mwana wenyika iyoyo. Saka zvichireva kuti gold iroro rinofanirwa kutorwa rotsemurwa richipiwa chipisi chega kumunhu wega ari mukati menyika iyo owana share yake. Ndo mutemo wacho chaiwo. Asi nekuda kwokuti takawanda kuti zvizopatsanurwa uya wawanika ake uya zvinozonetsa. Saka gold inofanirwa kuti riendeswe kufinance, kutreasury yenyika, kwete yeparty, kwete politician, yenyika. Ikoko ndiko kunenge kuchinoonekwa kuti munyika mune vanhu vangani. Zvino zvatawana izvi upfumi uhu torwushare sei pavanhu vese ava. Ndipo panozoonekwa kuti no, kwakati uku ngatise mugwagwa, kwakati ngativake bridge, kwakati ngativake chikoro, kwakati ngatise clinic, kwakati ngatise hospital, kwakati zvichiiswa zvese nokuti upfumi huri kucherwa daily ende uchiproducer daily.
as we don't see any development. Muuya kwamuri mopfurirwa netunhu tusina nebasa rese kutengerwa zvifodya kana doro. Uyai moenda kurani munopiwa chichikeni ini. ChiMcDonald ndochotengesera upenyu hwevana vako ichocho. Vadikani musadaro. Saka ndiri kuuya ndichiti munzwe shoko raMwari, kuti shoko raMwari riri kuti kudii. Nekuti Jesu anoti kwewo mapofu anga atungamirirana here. Shuwa nemangwarama akaita muZimbabwe totungamirwa nemapolitician kuindiswa tese kumakomba. Tunosiiwa mugomba. Tinofanirwa kusunura. Ngatifunurei. Matthew 5 verse 42. Avoid zvivi, sins. Tofanirwa kutozviavoida, kuzvidzivirira. Zvino kana isusu tichiti tinonamata Mwari, Mwari vachivenga mbavha, gororo rekuti nemusi wakaroverwa Jesu paitori nemakororo maviri aifanirwa kuroverwa. Jesu achitoziva kuti aimakororo aya ari kubira nyika. Asi vanhu ndobva vasarudza vakati kwete, tipei Bhanabhasi agopota achitibira. Ndomapoliticians edu atinawo atakakumbira kuti aburutswe pamuchinjikwa apota achitibira. Ndombataura Ishe Jesu Kristu. Nhasi mukazonzi gold dzabiwa, zvakati zviri kubuda, chrome iri kubuda, lithium yabuda, marori matons and tons zvichibuda. Tavadzikisa pamuchinjikwa panofanirwa kusungirwa kuti vaurawe. Tovadzikisa tichiti tinovada. Ndo zviri kuitwa izvozvizvi. Kuchemera makororo. Muchiuraya uKristianity hwatakapiwa, tsika dzedu dzekuti munhu haurawe, munhu haangorohwi, munhu asina mhosva haasungwi. Makotsi ngave ari clean. Nekuti chero shoko raMwari rinotaura kuti tsvakai vatongi vakachenjera pakati penyu, vakachenjera vasingatongeri chipfufuro. Ava vatinavo vave majaji, mapoliticians, anoteerera mapoliticians, havachateereri chokwadi chinodiwa naMwari. Ende kana ari majaji atona wose tinotoreva kuti vese variko makotsi vese havanamati. Nekuti havana shoko raMwari rinovatyisa mukuita zvinhu zvavo. Vanoteerera mapoliticians ndo vave vana Mwari wavo. Nyika isina majaji anotya Mwari. Imi muchitya Mwari, maZimbabwenzi. Vanhu we, ndinokukumbirisai kuti munzwe chinhu ichi, munzwe shoko iri. Ritibatsire nyika yedu idzokere pakanaka. Kuna Leviticus 6 chapter 1 kusvika 7 inotaura nezve restoration. Ndo yatakuda, ndo yandamira iye zvino kuti ndamira ndichiti maZimbabweans, we want that restoration now. Zvataive nazvo panguva yana Mutapa, unity yataive nayo, kunzwanana kwataive nako, kubatira pamwe chete kwataive nako, ndo kwatakuda kudzosa iye zvino kuti kuchivaipa. Kare tichikura isu dzimba dzedu kumaruzevha kwanga kusina makita, isungana makavi, kusina mbavha yaiba. Nekuti taiwana as a community, tosheana, hakuna munhu aifa nenzara, taibatsirana, mbavha dzadzise kusina, nokuti taiwana zvese takafanana. Nhasi uno vatiri kusarudza, iva vatiri kusarudza.
vana Barnabas ndo vatiri kuti tinoda vatitungamirire, votibira masikati machena takasvinura takatarisa kudai vachitibira isu tichisafa. Ndo vamuri kudzokorora zveimimi muchidzokorora muchiti ngavawedzerwe matemu, ngativawedzere kuti murambe muchibirwa kusvika kupi? Vana vachingove varombo kusvika rini? Muri kuindisirei vana kuchikoro? Vanhu veZimbabwe, musandinyadzise kudai. Ndarwadziwa mukaona ndakuya neshoko iri. Ndarwadziwa. Ndichakumbira mharidzo iyi muifambise kwese kwainofanirwa kuti inde, ende ndichauya nayo on daily basis. This is my introduction to you, kuti muchiteerera every day ndichakanda, kana kuti any after 2 days ndinokanda mharidzo yezvematongerwo enyika kusvika manzwa mese, kusvika takufamba kubva kuIjipita tiende kuKenani tichifamba naMwari, tosiyana nemapoliticians aya. Saka tiri kuda trust ndoya tiri kutsvaka. Saka iyi ndo introduction yangu yandauya nayo, kuti vadikani ndakuzounza mharidzo yemaererano nezvematongerwo enyika, kuti tisvinure, tisiyane nemapoliticians. Kune mapoliticians atinopiwa naMwari, amunonzwisisa kuti uyu munhu anotya Mwari, uyu kana zvakaipa anotya kuzviita, iyeye ndiye munhu watinofanirwa kunge tichifamba naye. Taive naDhavhidhi waitya Mwari achifudza makwai ari kokoko, ndiye akaonekwa nemweya mutsvene kuti uyu ndiye anofanirwa kutungamira anotsiva so, ende akatungamira zvakafadza Mwari. Nhasi mushoko raMwari ndiye anonzi the greatest king, nekuti waitya Mwari. Zvino kana tine vasingatyi Mwari, vanoita kutorera vanhu masikati machena, kuti iwe ndiwo warohwa wakuenda kumapurisa kunomhangara kuti ndarohwa nananhengi, iwe ndiwo wosungwa chinzi waprovoka vanhu ivavo. Inyika ipi iyo? Inyika ipi ina Mwari upi? Ine vanhu vane pfungwa, vanhu vanotya Mwari, kana kuti vakaita sei? Mwari dai vatibatsira, Mwari dai vatibatsira. Ndozvandauyawo kuti ndakuya nemharidzo iyoyo. Mwari vatitungamire, vatiregere muzita raShe Jesu Kristu. Amen.